Antoni uyu ane 7 years achidanana nemukadzi wangu. Ndakazonyazoziva kuti Antoni arikudanana nemukadzi wangu pakatuta mukadzi wangu kubva kupurazi achinosiya zvinhu zvake kumba kwaatete wake aizotuta futi zvekudharweni vavese vachienda kunorojerana. Mwana wangu aigara kumba ikoko aiona Antoni achiuya achibikirwa chikafu achidya achidzokera. Ndonge ini ndazotsvagawo ndopa ndanzwa kuti mukadzi wake akauya pamba pangu pandaigara kumagreen barrack 2 times achivatsvaga madhamu wangu iwavo. Ini ndopa ndazoenda kunobvunza kumadzimai aina kuti chokwadi here chandakanzwa kuti makauya pamba pangu muchitsvaga madzimai angu maivadii. Ndobva nditsanangurira kuti madzimai enyu arikudanana nemurume wangu. Ndakati ini ndakangonzwa kudaro kuti arikudanana asi nhasi ndazvibata. Saka ndakazoona foni yaAntoni iri kumba kwamadzimai wangu ine message yandakanga ndakasendera Antoni ndichimuudza kuti Antoni wewe hausida here kuti utaurirane neni kana kuti uda kuti tienderane kwamambo ndiite zvekukutsvaga. Message iyoyo ndakaiona iri mufoni yanga iri kumba kwamadzimai wangu. Ndipo pandakazototi ndichienda ndinokwira dare nenyaya yekuti ava vanhu kutaura navo vari kuramba vari kubva vamusungisa. Madhamu wangu akabva anditorera protection order. Taura tinzusha mani. Nawe kutaura ini ndisimboziva. Zvekuti wewe mwana wako akandora chibikira sadza kumba kwawo ini ndisimboziva. Izvo kuti foni kwaya kaona foni kwamadhamu wawo ine message yako ndisimboziva. Zvese hapana kana chokuziva kana wani. Hapana chaikuziva. Pamusoro evanhu Antoni ndakamusendera message ndiri kuchironga pandenge ndichishandira. Ndamusendera message iyoyo ndakazonzwa ndakufonerwa nepolisi. Ichi nditi iri kundida kupolisi. Ndobva ndaenda kupolisi kwekwe zvakanzi Antoni auya panapa ati iwe uri kumutyisidzira uri kuti iwe uda kumurova. Ndakati aiwa Antoni ini hazvida kumurova asi kuti Antoni ndikumuudza kuti hatitaurirane. Iko zvinezvi ndakamufonera akanditi iye hachisiri kugara kuno kudharweni akugara kubhindura. Kubhindura kwaina hakusiri kugara kuno. Message yashe iripi yakandikwa mufomation Iri mufoni ya secondary verification. mufoni machina imomo uyu akaseva zita raakaseva mufoni. Mufoni yake yo nhamba dzangu dzitori. Ndaona ari kumashuro. Akanyora message ndiani? Ndini. Ko yakanyorwa neuyu pane pairi. Uyu ana unyora message ana kupindura. Asi ndimakamutumira message. Ini ndakamutumira message iyoyo. Right, zamurayira kana. Message iyoyo isati yaverengwa. Iwe chiratidzo. Toda foni yawakatumira message ichinopinda mufoni namba dzacho. Ndiye ndakazodzidza namba dzacho. Dziri mufoni mako here? Ndinadzo dzakanzi mana. Wangu wakadzirwa kuti mana. Right. Toda kuti message iyoyo ibve pauri yonopinda mufoni yomukadzi wako. Izvezvi. Iyo handiti yakafuwadiwa here? Yakutora skills. Namba dziri. Right. Ndoda kuti imessage ke? Ndo pane message yacho papo? Message uma musisina. Message yamusisina. Asi takayitora pascreen ndiri pachona. Zandikurambira nyaya idzodzo dzokutora idzi. Togona kunyora message. Kuitora photo apa hazvina umbowo hwekuti tizive kuti foni message iri kuenda kunani. Tanzwana? Ndinofanira kuona kuti foni iyi yatumira message ndozvandikutsvaga. Foni yatumira message ndeyangu inini iri kuenda kumukadzi wenyu. Towana nhamba dzangu dzichinopinda kumessage yadzeni zvobva zvaita bhandi racho. Tanzwana? Inini kuti ndisvike panapa totora zviri pabhuku apa. Toti isisu ndo zvatumirwa munhu message. Anditika izvozvo
hazvina umboo hwakadzama. Ati nyaya iripo apa kutsanangura kwake tapamutadza kungozisana kuitika. Vakatumira message uyu. Animaona vatumira message uyu message yeye yakazowanikwa iri mufoni yevanhu. Yabva kuna avo ndobva yaenda pana avo pana uchikombechi ndobva pana chikombechi ndobva yasenda kuno mukadzi uyu ndokwakazowanikwa foni message yangu akatumira kuna uyu yakuzowanikwa mufoni yomukadzi. Andimoona ma ndizovanhu pawakaita kwiri kuti ko message yandataura nomunhu uye why yazoenda kuno mukadzi wangu zvafamba sei ende sure last time court akataura akati sure uyu murume akandiinga anotragita ndiri pakachedu akada kundirowa chinditi yakunotitaurirani panhau yekuti iwewe siye wakanyora message yandikanyorera iwewe siye akazoenda mufoni mumukadzi wangu zvakafamba sei. That's right. Izvozvo chokwadi. Ndo matauriro yavaita asi zvinezvi zvinizvo zvatina. Get the point? Kutaura vanhu vanoramba kuti handidanane nemunhu asi takanga tine zvinhu zvibatwa zvedu zvokuti uyu foni yaakatumira ndeyeuyu ndizvo the same foni iyoyo ndeyawakazoona kumukadzi wako. Foni yanga youyu ndeyawakazoona kumukadzi wako asi yanga isina line. Asi foni iri iyoyo foni iri kupi foni iyoyo vakaitora vakatondendera kupolisi ndaitoda kutoti ndive naye mudare seumbo akatorwa nepolisi vakatenga kutondivharirisira yatakazotora ma-screenshot yayo mupolisi akatotitishenda. Saka polisi itorine nenge iyoyo nefoni iyo foni vakabva vapuwa foni yavo. Saka kuroti message yakabva vaidzima handisiziva kuti vakadzimira iona turiva naye mufoni yake. amai message yakapinda mufoni menyi kutaura apa irimo here. Ini foni asisina foni ndakatotengesa. Foni ndeyangu. Usaseke mpeungwe. ai mai hamudzi vanhu zvokuita. imimi hamupinduriwa Hamudzi vanhu zvokuita vanhu vanoudzwa nedare. oda pamakaenda kukoti kana kupesa mai vati amuzopara mosaso utotigaisa kutamba imimi Yeah. Amai. oda zvamaona nezvei Mimi mama. Apa munonzani zvi? Agneta tenge tichida kuti takambosangana svondo rakapera ndizvo ka? Zvawakatiratidza svondo rakapera ngazve zvaane change. Svondo rineri uratidze kuti wakuziva dare rino zvarinoda handiti ka? Tazwana ka? Vanhu vese vaya munomava vane zvizhinji zviri kuvatambudza zvoda kuti zvibatsirwe. Kusanganisa iwo wabatsirewo. Saka usavabatsire nematambudziko. Tanzwana ka? Zvauchataura nokuti wauchabvunzwa ndozvaunopindura chete. Tanzwana ka? Nokuti hatidi zvedu kuratidza zvamunoitana kumba zvamunoita it's okay, but kana maya panapa varume vese vedare riri kumberi kunogara neinemi. Kana takuzokudaiwo tinokudaiwo taakunzoka. Right? Iwe mukomana. Uyu mukomana uyu munozivana here paukama pakurarama panyika? Tizivana. Hautombomuziva? Handiwazivi. Kana kutombonana naye usati? Ndakasangana musi wacho vakandidedza kukamira patractor. Vakandidedza kuti mukomana uya kuno. Ndori ndiende kooka. Ukatumirwa wakari message here? Message dzatisimboziziwa izvo. tembo waida kuti uende ikoko ukazoregerei taura chikakurambidza kuenda kumuona kwakwaku Inge ndipa basa. Inge kuti ndiende kooka tanda kumira pabasa. Saka mulungu akanga asipo. Wozona ndakamira nemunhu kusaidika. Handizoti kutsvaga chi kana foni chaiyo chatibvumira kufona. saka ukumuziva here kuti ndowakaona ari patractor Ndokuziva kuti ndakaona asi patractor. ukubvunzwa nedare kuti unomuziva here kuti handimuzivi Ndakaona musi wacho akamira miraiwo dare rakubvunza kuti unomuziva here handimuzivi upenyu hwese uri kumuziva here kuti ndowandikawakaona patractor ndomuziva uda kutira kukonfyuza dare here uyo unomuziva wanzwa here uyo unomuziva Antony murume uyo unomuziva ndiwo wakaona patractor unomuziva here kuti ndiwo wakaona patractor musi wacho kuti ndakavaziva. iwe unomuziva here kuti ndiwo wakaona patractor zvapera unomuziva Correct. ndauda ungomugadzirise kwangu muchana futi last court zvaakutaura nhasi una akuchinja mukomana uyu last court aitaura achiti
inini ndakacha message yanga akandinyorera ndobva ndacha mhananzi wangu yosaende pano munhu anokuita sei anokukwadza nokuti anogona kutsika notrakita youseke sei usasvike padhuze papo. Nhasi unowa kutaura kuti inini ndikati mulungu wangu anga asipo anga akazodaiso saka kuti sinokanganwa here isi tinorekoda ende patinokuti next court zvauri kutaura saka tikudzora ipapo utotanga kudhara kunyepa ipapo kutaura kuti munhu yandimuzive ukuramba ukutaura futi kuti pamba pasina mulungu wangu wandaigona kutaura naye saka kudokedza kunzvenga dare papapo kodokedza kunzvenga dare ndopapo waembera kuti wakuda kukatadza kaizvozvo kuti waomberera kuti wakanganisa ndotaura taura ini afunga nditombotaura kuti anitakira alo ndipsika andira mbozvitaura pamusoro emama uda kukumbira kubvunza kuti uyu ari kuti aye handizive ko kuporisa akaenda kunondimhangarira sei akanondisungisa sei asingandizive uchiti uda kundirova wazvinzwawo izvo wakaenda kwasambo mumashanga futi wakanotaura kuti inini ndakakuinga kumba kwako ndine pfuti wanga wandiziva kuti ndini ndakafonera namadzimai angu inini asi vari munhu asvika panapa kuma3 haundichidzira angani ane tractor bosi madzimai akabuda aifunza chi hanzvadzi yawo amadzimai yaitiona mai aifunza chi hanzvadzi yawo yaita sei yauya akanza bhero chichidzwa pabuda panze ndipakasaka nani kwanitawo mama uya deato niki avari paka panext penya ndianonya Andiwaziyo. wow Murume wangu. Andiwaziyo. Amunaziyo. Baba vakamboya here kumaraini kwenya? Kuuya wakauya. Baba? But kuti ndizive kuti ndiwo wakasvika bozongori usiku pawakasvika. Pane munhu akasvika usiku pamba pangu pane tractor. Vachibvunza murume wangu kuti murume wenyu aripo here. Ndikati murume wangu haapo. Akaenda kumadziwa sekuru akazi kunzwa mushi. Bva nditi right. Kana uya murume wenyu mozomudza kuti chi ndikumutsvaga. Akuda nomudzimai wangu. Ndati right kana andita sei ndinowaudza. Alright. Sam nokuzoti ndivavo. Handina kuvaziva bozongori usiku. Sokuroti ende munogara paSam munombowo kuziva kuti ndiye munhu wacho. Asi ndivava sematauro ake ndakasvika pamba penyu. Ya nenge chiratidzo. Dambudziko raitika chiratidzo chi1 mukadzi wako ari kurambira mhosva. Kuti iwe uyu hadanane neuyu. Asi tichitarisa tikuona kuti iwe utunhu hwakasungiswa nenyaya yekudanana kwomukadzi wako nomunhu but manje uyu akaenda kunomhangara achitaura kuti waida kumurova. Dzokudanana idzi dzakasvika here kupolisi kana kuti iwe wangu wakumhangarira nyaya yekumurova kwangu wakuita? Nyaya dzekudanana inini handina kunge pamusoro. Inini handina kunge ndakwira dare kana kunwa mhangarira kupolisi. Asi kuti madzimai angu kusumuka kwavakaita ituta zvinhu kumba vachienda kunosiya kwatete vavo vachizoenda kunogara kuDarwen vakabva vanotorera protection order. Vanotorera protection order inini ndanzwa kuti vane murume vari kudanana naye anoshanda papachedu vana vangu vanotomuti sekuru because ndo introduction yavakapuwa. Kwese kushanda kwandaita kubhindura ndichiuya kunoku ivo ndo pavaitora mukana kuti vaiziva kuti inini handipo vobva vatora mukana wokugara vese. Beside message yawakanyora iyi pane zvimwe here zvauinazvo zvinobatsira kuti nomombo kuti vanhu ava beside ichi nechichi chavaramba chamai avo ndine izvi zvokuti vanodanana izvi tisingaisi vana venyu kuti vaite mawitness yekuti vaiona munhu because yezvinezi kuti titi vana venyu ngauya is very bad handiti vapindire mumanyaya dzenyu. Toda iwe semunhu kuti
mune dzimwe here zvingatibatsire kuti tikwanise kuroverera tatipedzere nguva? Uyu murume uyu ndakavaona vakamira ndofunga kuma 9 o'clock dzemanheru ndichibva kubhindura ndobva ndasikuti kuna madam munhu wangu akamira naye ndiani zvanzi murume wandinochajisa mafoni ndati koma makamira this time muchiitei ko dai ndandisina kuuya ende ndauya ndisina kumbofona kuti ndikuuya chii chachiitika pano parodi panapa madi kupirwa foni muri mukembi chaimo matiri kugarawo mabudire kunze kwegedhi zvakanzi anogara kwakakeza ndakati aiwe murume ndikuda kutoti nditoonana naye ndobva varamba kundiburisira pachena mukomawo ndobva ndamudza kuti uyu ndozvaari kuita ane munhu waari kudanana naye murume waari kudanana naye ari kushanda anogara papacheda apa ndobva ari kushanda. Amai baba ava munochadzira mafoni ikoko kana kuti na8 na9 dza foni yaichajwa kapa Kwete. dzemanheru Kwete. munotipa umbowo upi hungakwanisa kukubuditsai munyaya imi Pamusoro. Dai panguva yacho yakandiona ndakamira nemunhu yeye akadi kundibata zvokunyatsomira nokuti akatouya padhuze neni wakatouya kamusiri kuma9 nguva yekutandara kwevanhu yeye ndakapedza kutaura kuti nguva inenge iripo nguva yekutandara kwevanhu vana vachitotamba pageti ndikati mutambira chigubhu chake ende 7 years dzaari kutauraka aiwa musataurizepaakasvika vanhu vachiri kutandara wosvika womira maoko chaiso wosvika womira waona zvisho kuti ndochikomba semukadzi wangu ichi wakadii kumira uchibata kuti iwe ndiwani wakamira nemukadzi wangu akadii kuita saizvozvo akaratidza umboo hwake hwese. Okay, imime vakasvika pamba penyu pagedhi paipai ndiani baba panguva yaitamba vana vakasvika asi baba venyu varume venyu murume saka vakasvika nguva yekutandara kuvanhu ndizoka vana vachiri pakutanda pagedhi asi dambudziko ravakaita ndokuti havana kubata chikombe ndo dambudziko ravakaita kana ende munhu wacho ndakatomira naye asi ndobaba wari kutaurwa ndivakuru kamukomana kamukomana kacho kakaita sei kanonzani mama kamukomana ka vaive nechikebhini mazuva ainetsa magetsi ayo zvekuti kana mukatoona kamukomana kacho kemese mushamisika nezvekutaurwa unokwanisa here ukawenza kuno kudai handichatosiva nokuti iwe ende pavaichajisira pacho pasisina akuchachajisira izvi ndezvelong time zvandiri kutaura izvi zvekuti ndakadana nababa va7 years vari kunyepa baba nekuti ini ndakabva kwavari handina makore nekuti ini ndakabva pavari gore baba vandiharasa baba ndoti mungonipa mukana ndinenge chakuwanzireka ndokunhu zvishoma shoma aiwa ndinoda chete kuti panguva yatizatibvunza ndozvatinoda chete kureva kuti mimi hapasati pane gore masiyana nemubaba hapasati futi pane 7 years nevava hapana pane chiya hati takabva kumurume pasati kugore rakwana ko 7 years dzabva kupi hapana zvishoma 7 years dzabva kupi saka kureva kuti tongotaura zvemwedzi hapana kana mwedzi vacho hapana kuti chii kumasvondo yaya yavo yakudare ndoyamhanga ndoyamatanga hapana nekuti inini murume uyo akutaura kuti peace order isusu maoko alright saka dambudziko ratinaro ambuya ichokwadi kuti muri kuramba kuti murume wenyu haana kukuona yanditika iye ane umbowo waninawo right asi dambudziko ratasangana naro nderokuti meseji pamusoro emavo ndoda kukumbira kubvunza kuti ivava mufoni iyoyo zita rangu vakati tichi mufoni yavo yavaishandisa yachino ine meseji iyoyo yakapindira meseji zita rangu vanga vakarinyora kuti chii hani matifoni ndeyenye hani matifoni yakapinda mumeseji yakapinda mufoni menyu foni ndeyenye mimi akatumirwa meseji ndiani
Right, chiratidzo tikaende kure nditika chiratidzo tingaende kure hadzidi zvokukunyepera kana kudii. Iyi nyaya wakakurumidza kana kuti tingakuti wakakurumidza unokwanisa kuunganidza umbowo chaiwo chaiwo unokwanisa kuti dare ribatsirike, because ndega ndikuudze mawakarasika foni yawakatumira message, foni iyoyo haifanira kutowanika ichidzoka kune vava kusvikira dare rine raita uchimhangarira uyu, because nhamba dzeuyu taifanira kudziwana dziridzo dzawakatumira message, wanzwa, handiti watumira message kuno uyu the same foni iyoyoyo yozoenda because kana kwanza bvisa line asi message inoramba ine nhamba dzaene good. So kuda kuti wazoiwana inama yavo foni iye wotora wobatsira dare rineri kuti honai nhamba idzi ndedzeuyu, isi totongototi nhamba ndedzeuyu asi foni foni zveshuwa takateitora ndobva ndatoenda nayo kwamambo bhati ava vakamtisungisa ava ndakanzizvo foni ngaitouya izvezvi ende ndakatoswera musorozozuva ndichifambira foni ndakapinda kupolisi ndakaenda uku but foni yana ndazvasisaito ndigare nayo ndakutovharira asi takati vakati tanzitore zvamuri kuda munoshandisa seumbowo kwamambo foni aina kana muchinge makuida uye anofanira kuva nefoni kuno kudarewo right mambo mazviona here kudhara kuti ambuya vane uchenjeri uchenjeri hwawakaita foni zveshuwa vanatsokuona kuti foni vabato umbowo hurimo mufoni handiti chawakakwanisa kuenda kumapurisa vachiziva kuti ava vano protection order wati right ndawana chance chokumusungisa vawana chance chokumusungisa ava ndobva vakwanisa kuhwisa kutora foni nhasi uno mukuwanza kuti kwabvunza muno mudare kutaura kuti foni ndakatengesa kutaridza kuti vaida kuuraya mbowo handitika saka nyaya iparapa mambo ndiraitakuona chokwadi shiri kumbara nekutsuro kumbara hafa kakwira muti mambo kana vachiziva nzi inodzokera kukoti asi mambo anofanira kupawo mutongo wavo kuratidza kuti ambuya vaitsotsa kuvhikira chikomba ine zvinhu zviri pachena ende vanhu vakatotanenge vakaramba nokuti kana toda murume wakupisoda kutaura kuti hauchatoda murume asi musina kurambana pachivanhu handiti vakatoramba chivanhu asi auyu itsotsi rokuda kuvhikirira chikomba kuti chikomba nokuti tanzwa vachitaura uya taura ndakasvika pagedhi ndikaona pane munhu murume nhasi unava kutadza kudescribe munhu wakanga vanaye pagedhi ende shuwa nguva yainetsa magetsi kwapa chedu kunogara kuno generator richirira ende zveshuwa zvinokodzero kuti pamba pafilling station vanokodzero ambuya vanokodzero kuti ava kunochipiwa chifoni vachienda kuchajisa ende zvitori pachena zveze zvikutoratidza chiedza asi ungoti kuchenjera kwomukamwa chena sinyari pachena nokuti ava chikomba chava Order. pamusoro imbotaurawo ndoda kubvunza kuti uyu arumhanya kuti ndakamupa peace order kuti ivava imimi hamusiri mukutongana nouyu uyu ari kutongana nechikomba chenyichi saka mubvunzo yenyu mimi munozomhan'arawo kuti ndoda kubvunza kuti wewe peace order wakandipirei munozomhan'ara iyoyo nyaya iri separate iyoyo panapa daira ichite zvamukutaurawo namachangamiri nezvakuti ndada kumbotaurawo zvishoma nekuti akuramba kusimbira nyaya kuti anzi vakandipa peace order kuda kuvhara chikomba kuti azopiwa peace order angambondiita sei aiwa izvozvo isusu panapa amai nyaya kamhangwa sekretari ingotiverengere vanzwisise Sei kuri kudanana nomukadzi wangu wandakaroora pachivanhu nepo unondiripa munhu ndimukutaurira nzuu anenge ndabvunza hangu zvaataura pindura mubvunzo ndimere makamhangariwa pakandouyu imimi muri pakati powitness isusu tanzwa sedare kutsanangura kwamaita imimi nomatsananguriro aitawo nomatsananguriro arikuitawo nyaya dzenyu dzese ambuya last week vakanatsotaura chokwadi chava amaya vakataura ende kana mupurisa paakatosvika vakamuudza ava mupurisa kuti inini shuwa murume yandinetsa ano mukadzi waari kugara naye amaya vachitaura ende last court kuti vakazvitaura sezvo Sati magara pasi seiga. vapika ambuya nhau iri kutaura yavo menyu munoiziva nikuiziva ndinoziva chitara senyaya chiti ndine mukadzi ndokugara ndodaya naye andakuroora ivo baba vevava
asi mukadzi wacho munomuziva here? Mukadzi wacho handimuzivi. Okay. Asi nyaya yeipamba penyenge iripo? Ndiyo iripo. Ndio iripo. Right. So kureva kuti ava varume venyu kana vachipomerwawo kuti mukadzi wacho ndouyo munozvirambawo sei? Ndakungozvibvumawo nokuti ndiwo amuground. Unozvibvumawo ka? Iwewe mukomana, uyu mukadzi wako ukamuudza kuti une mukadzi wauri kudanana naye wauda kuroora, hazvinonotswe kupindura iwe? Zokoda hongu kwete. Hauna kubvira wambotaura mukadzi uyu kuti ndine mukadzi wandoda kuroora. Last court wakazvitaura futi. Alright. So kureva kuti kana usina uyu mukadzi wako anombowo hwekuziva kuti iwewe pane karunyero kupeka ibuda kokunzi une mukadzi wauri kudanana naye. Ko kana achiona uyo wanenerwa uyu mukadzi uyu anofunga kuti mukadzi wacho ndouyu. Kufunga kwako. Iwewe kufunga kwako anofunga kuti mukadzi wacho wauri kutaurwa kuti unodana naye ndoupi. Wanofunga kudaro but haasi. Kuda kuti utaura kuti anofunga kuti ndoupi. Anofunga kuti ndoupi mukadzi wacho. Upi. Mbati ka ndiwo ndoda bosi vakadzi vakawanda muno. Mbati. Mira iwe. Mukadzi wacho ndoupi. Bata kuti mukadzi wawo unogona kufungirwa ndoupi. Waunofungirwa iwewe uyu mukadzi akangonzwa but kuno kudare waunzwa kuti iwe une nyaya iri kutenderera yegirlfriend rauda kuzoitira musha, iwe unobva wanzi mukadzi wacho ndoupi kana sepapa pamuri apa? Hapana hapana. Aiwa, handiwe uri kunenerwa mukadzi uyu here? Handi ndiwe uri kunyeperwa here kuti undanana naye? Uri kunyeperwa kuti undanana naye keyo? Madzimai angu here kuti nakufanya. Nedare. Uri kunyeperwa kuti mukadzi wako ndouyu handiti? Handiti ka? Right. So mukadzi wako ndobva anzwa kuti iwe uri kunyeperwa kuti uyu mukadzi akangonzwa runyeveri kupe kuti murume wenyane mukadzi wari kudanana naye. Asvika pano padare andobva aonawo mukadzi uyu anofunga kuti mukadzi wacho ndoupi wauri kudanana naye iwe? Ndivava ka? Saka ndiwo vakadzi waukaona wakatadzana kugara nomukadzi wako kumba ka? Nhasi unoyu wanenerwa pamukadzi uyu nenyaya yekuti nhoroondo yako inge itorimo muground. So kureva kuti kana wanenerwa wozooneka mukadzi wacho aripo, dai panga pasina pamira murume apa wange uchotongobuda uchinzi ko muri kutaura zvemukadzi apa pane murume? Hapana mukadzi. Zvino mukadzi wacho ndiye wauri kunenerwa iwewe kuti iwe unodanana naye. And amai ava vakapupura last time kuti vatoona nguva vachishungurudzira nenyaya yevakadzi. Uyu ndokubva amenoti anoprofita here kuti akuzive kuti iwe bhera ndingomuti yei ndiadana nomukadzi wangu handizive kuti nokuti kumba kungochitonesa. Saka ndobva iwe wapomerwa mhosva yekunzi unodanana nomukadzi uyu. Uyu mukadzi uyu ndokubva ati ichokwadi mambo kumbawo penge pasisina rugare nomurume uyu. Tanzwana ka? Saka izvozvo ndobva zvabatsira dare kuti iwewe ka une nyaya yekudanana nomukadzi uyu. Dare harisi kuti wakarara nomukadzi. Ukunzwa? Dare rikuti iwewe une mhosva yekudanana nomukadzi uyu. Zvichibudikidza nemagariro nokumba netsanangudzo dzakapiwa nedare mukadzi wako mudare muno mulast court. Handiti? Izvozvo ndobva zvabuda pachena kuti chi iwe unodana nomukadzi uyu. Tanzwana ka? Ava mai ava sevanhu vanoziva matactic dai vanga vachikaona kuti inini nyaya idzi handina basa nadzo, umbowo hwatibatsira nawo ndehwekuti meseji yawakatumira iwewe nomurume uyu havaifanira kupaza zvinhu izvozvo zvisati zvavaburitsa munyaya. Vaifanira kunge zvakatochengerwa, asi nokuda vakauraya zvinhu seizvozvo. Asi zvinova ndizvo zvazotibatsira kuti tione kuti kuchenjera kwavo kunoda kuparadza information. Wanzwisisa? Saka ndo umbowo hwatinahwo pari zvino kuti these two sides vakadzi ava vari kutibatsira kuti iwewe uri pakunenerwa mhosva iyi ichokwadi. Hausi kunzi wakarara naye asi wakadanana naye. Zvokurara wemurume haana kuda zvokurara ari right, hanzi wadanana naye. Saka kureva kuti iwe une mhosva yekudanana nomukadzi womunhu. Tapedza newe. Chokwadi chiri pamberi paMwari ka. Asi amwe havazivi. Havazivi. Anogona kudana navanhini. Handina. Chokwadi pamberi paMwari. Chokwadi.
iwe urikubatwa nemhosva yekudana nomukadzi womunhu asi iwe uchibatsirwa nomukadzi uda kudhiriswa umbowo nokudaro uyo anga achida mombe 5 nokuda kwokudhiriswa umbowo kuda kuita mukadzi dare rinompa kuti unofanira kubhadhira mombe 2. Ambuya kusema kwa judgment. Mapiwa judgment. Kama kumuhira murunono alikanda imani. Kana kwa address ya mungu mambo kana chikopedza kutaura amana ambuya kulitse kanza. Amaisunga wasarwa ntuwa. Mane sekretary. Munayakokwira dare kana munashungula munhu wenyu. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.